Zino, zvinonzi baba Johanne wasvika mukati memusha wepaNevanji. Svikiro guru matangira rakarovera. Rabuda svikiro guru rematangira anova yave mhondo yemhuri yekwanyamweda kwaNevanji kumhondoro. Hanzi yakataura ikati, ndatarira murume uyu kwaanobva ndatadza kukutarira nekupenya. Uye vanoda kumutevera, kwanzi muteverei, nokuti handina kuona chakaipa asi ndaona ari manake ega ega kwaanobva murume uyu. Zvino zvinonzi baba Johanne wakasiya varume ava. Mutambo uyu uchienderera mberi ukati aiwo handina kuuya kuzokukanganisai. Dai basa tsika dzenyu nemaitirenyu nemararamirenyu amanga muchiita. Enderai zvinhu mberi. Vanhu vanonzi vakaenderera mberi nemutambo wavo. Vapedza kuenderera mberi nemutambo wavo, zvinonzi baba Johanne wakazosimuka. Wasimuka wakataura iye wokati, ini wangu mutambo handiutambise matambira manga muchiita, asi wangu mutambo ndinoutambira padondo. Zvino vandaona vachinamata, rambai muchinamata. Vandaona vachibata mabasa ainya manga muchiita, ndauya kuzokuzorodzai. Zvinonzi baba Johanne wakataura sekudaro. Asi vasina kurova makuva, zviri kunzi rovai makuva enyu, kureva kuti baba Johanne haana kurambana netsika dzichivanhu. Kureva kuti ngirozi yababa Johanne netsika dziri dzichivanhu zvaipupurirana maringe netsika dzedu nekusikwa kwatakaitwa naiye musikavanhu anova ndiye Mwari ari kudenga. Baba Johanne havana kuuya nekurambidza vanhu kuteera tsika dzavo, asi vakati ndauya kuzonyaradza urombwa hwanyanya. Pari zvino ndava kumbonyaradza masvikiro. Panguva yacho iyoyo baba Johanne vakaita sekudaro, vanhu ndokuvateera. Ngatinzwe muchikamu chino chiri kuteera chepati 3 kuti zvakazofamba sei, chii chakazoitika murwendo wababa Johanne vari munyika yekwaNevanji. Pandataura kuti vakafamba vachitora ivhu revakanga vafa baba Johanne vasati vatanga basa, anonzi achifamba ari murwendo rwokuenda paNevanji akawanikwa akarara bani raifudzwa mombe nevana vekwamunemo. Vana vekwamunemo vakasvika pedyo naye chikava chishamiso kwavari. Vakamhanya mumusha wekwamunemo vakanoti, taona munhu ari kubani uku asi ari kuita seakafa. Vanhu vemumusha mamunemo vakamhanyidzana kuenda kunoona munhu akanga arehwa uyu. Zvechokwadi vakamuona vanonzi vakaitisana naro, vamwe vachiti mupenyu, vamwe vakati aiwa kuda aziya nenzara. Vakamutakura vakaenda naye mumusha mamunemo. Vanonzi vanosvika ikoko vakanokurunga masvisvi eupfu rwezviyo ndokumunwisa. Vamunwisa akadzidziuka akati, ndiri parwendo rwokuenda mumusha maNevanji. Vanhu vemumusha mamunemo vakamuti, pamira apo, ndo pane musha wekwaNevanji wauri kuda. Vakamupa vaperekedzi vakamuperekedza vakanosiya vamuisa mumaoko evanhu veMaNevanji. VeMaNevanji ndo pavazozvibvunzawo svikiro ravo
rainzi matangira iri. Asi kufa kwa baba Johanne, vano tichaiva chirevo chinorevei, waiva mucherechedzo unorevei. Vano nze vamu bunza murume uyu. Akati ndambofa, asi kufa kwa ndaita, ndangandi chitaura nemidzimu yenyu kuti indibvumidze kusvika mumusha menyu zvandaita izvi kuti nditaure nauya ndinayo mandipa mvumo ndotanga kuita basa randatumwa. Ndopa munonzwa muchinamato chababa Johanne pachiimbwa rumbo runoti ondowe waindisaka, ondowe waindisaka, ondowe waisaka. Ndiye anoenda achivura makuva kuti vakafa vakwanise kumuka vachienda kurumuko. Ndoo mucherechedzo wakanga uina baba Johanne kuburikidza nekufa kwa vanonzi vakamboita uku. Saka tichaenderera mberi tichikurukura zvakare mashandirwo akaitwa nababa Johanne vari mukati menzanga yaNevanji. Ndinodaira kakuti tose tanzwa mutsananguri achitsanangura zvose zvakaitika munyika yekwaNevanji kusvikawo parichiri kusvika chifamba mbichana mbichana nhano nenhano tichinzwisisa kufamba kwayo kwakaita Johanne Masowe kana kuti suspense mwana wekwaganda nzara waibva kwarusape anova ndiye akutsanangurwa kunzi ndiye waisona bhutsu ari panoton achiti kuvanhu wese waasonera bhutsu ndipe suspense arikabva raita zita remadunhurirwa rekunzi suspense. Saka pari zvino tava kumirira chikamu chechina inova yatinoti party 4 yerwendo waBaba Johanne kuuya kunyika yekwaNevanji panyamweda. Zvinova ndozvazoita kuti nyika yose izoterama nokuteera baba Johanne vachisimbisa sangano reJohanne Masowe echishanu.